tiamurai mambo nokutenda inini vakure tinoda kuyambuka zvakaita chona nokutenda Zimbabwe yarema toda kuyambuka zvakaita chona nokutenda nyika yarema toda kuyambuka zvakaita chona nokutenda tiamurei mambo tiamurei mambo nini vakure tinoda kuyambuka zvakaita chona nokutenda nini vakure nini vakure nini vakure kure kure nokutenda tiamurei mambo tinoda kuyambuka zvakaita chona nokutenda nyika yarema mambo Right, hanzi nyika yarema mambo tinoda kuyambuka zvakaita Jona kuNineveh kure. That's the current situation we are facing right now in Zimbabwe. Greetings, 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 good people, and welcome to 0.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapu, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena yakakodzera kunge ichikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri paramba muzwana nhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugari wepanapa, ndoda ngokutenda nekuti seine kurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Right, nyaya yandiri kufamba nayo zvamanje manje inyaya yekunyarara nezviri kuitika munyika kwa Genaral Chiwenga nenyaya yema-war vets. And ma-war vets aitaura kuti nyika ino haitongwe nemunhu asina kurwawo. Now vari kutongwa nevanhu vasina kana kurwa hondo, vasina kana. Wasting much of your time, I've got an audio that I want to play for you, and then tozokurukura after the audio tichionesana kuti zviri kumeka sense here zviri kutaurwa apa kana kuti hazvisi handitika. Let me know where you are watching from. Kuri kuonawo sei muri ikoko, zvakamira sei uyezve zviri sei handitika. So let me jump into the audio tinzoti zvakamira wani. Munaisumudza here Chiwenga nyika iyi imi muchikundikana kubvisa munangagwa muchidzosa mhondi kuti titonge nyika zichipedza kuuraya vana veZimbabwe. Hamusi kugona futi kubvisa mhondi yacho futi. Tine hasha nemi waChiwenga. Vanhu vese mukaona kunyarara hondo dzese dzemazvima revolution zvese izvi, zvima election zvese, zvima WhatsApp group zvese izvi, politicians ese, vanhu vari muhondo kuda kubvisa munangagwa. Imimi makanyarara kuti si makahwanda. Bisai munhu wenyu kudai pamuri. Unoona vanhu vaMwari, munhu akakanganisa kana kuti vanhu vakauraya nyika. Maovheti akanga aita basa rakanaka chaizvo. Makomrade, madzikoma edu akanga aita basa rakanakisa zvisingaiti. Munaisumudza here Chiwenga nyika iyi imi muchikundikana kubvisa munangagwa muchidzosa mhondi kuti titonge nyika zichipedza kuuraya vana veZimbabwe. Hamusi kugona futi kubvisa mhondi yacho futi. Tine hasha nemi waChiwenga. Vanhu vese mukaona kunyarara hondo dzese dzemazvima revolution zvese izvi, zvima election zvese, zvima WhatsApp group zvese izvi, politicians ese, vanhu vari muhondo kuda kubvisa munangagwa. Imimi makanyarara kuti si makahwanda. Bisai munhu wenyu kudai pamuri.
unoona vanhu vaMwari, munhu akakanganisa kana kuti vanhu vakauraya nyika, maovheti akanga aita basa rakanaka chaizvo. Makomureti, madzikoma edu akanga aita basa rakanakisa zvisingaiti, basa ravakanga vaita. Asi munoona nyaya inonetsa ndeyekuti maovheti ndivo vanhu vakakonzeresa futi kuti nyika ine isvike pairi nhasi unono, vachiita vanhu kawerewere, vachiita vanhu tsvimbomugodzi, vachiti takarwa hondo, imi hamuna kurwa hondo, ichitisi takarwa hondo. But nhasi uno nenyaya yekuti vakarwa hondo vaya mukatarisa iko zvino izvi hapana chiri kubuda muZimbabwe chinobatika chinovaka nyika yedu chine musoro. Inyika yakatungamirirwa navanhu vakanga vasina chikoro, vakanga vasina plani yekutungamirira Zimbabwe, vakanga vasina plani yekutungamirira. Munoziva kurwa hondo nekutungamirira zvinhu zvakasiyana. Kurwa hondo nekutungamirira zvinhu zvakasiyana. Dambudziko rakaitika nderekuti macomrades vakarwa hondo vakaita zvakanaka stereki, but dai vakachisa nyika mumaoko evanhu vanokodzero kuti vatonge nyika. Zvino maovheti ivo pachezvavo maovheti akarwa hondo acho achaiwo akadzoka otorwa futi power nevanhu vasina kumbobvira vabata futi, vasina kumbobvira vapinda paforefront. Unoziva kuti kuhondo kwakashandiswa vanhu vanga vasina kuenda kuchikoro, vanhu vaidimburirwa pachikoro vachibviswa pachikoro vachiita sei. Saka maovheti vakabata futi chaiwo, vanhu vakapinda paground chaiwo, vanhu vakatambudzika nenyika chaiwo, vari kunhonga svosve nemuromo. Matsotsi akanga achienda kuna na Yugoslavia kuchikoro, kumatraining kuchikoro, akanga achienda kuna na Harvard, kuna nani kupe kwesoko, kuna na Batford, kuna na University what kwesoko, kuna na University of Pretoria what kuna na Lusaka uko. Ndio matsotsi ari kuya achitonga, ndio vari kuti sisi kutonga nyika. Ende ndio vanotaura zvokurwadza kwakaita hondo nekurema kwakaita hondo, but paforefront vanga vasipo. Vana Mutsvangwa, vana Munangagwa vanga vakangogara kumabhesi kuMozambique uko. Maovheti chaiwo vana vemuZimbabwe chaiwo original Zimbabweans chaiwo vakarwa hondo, vakabvutirwa chimuti nevanhu vabva kure, vakatorerwa mirini ushe nevabva kure. Muri kubanzwa? Maovheti chaiwo madhara edu akarwa hondo nana mai nana sisi vari kunhonga svosve nemuromo, ndo vari kurima paganga kumapurazi uko, ndo vari kurima paganga kumaminda uko, ndo vari kuswera vachipiwa zvibuku kana maelection asvika, ndo vari kutengerwa zvimabhasikoro nokuti kwambuka hondo yageza, votengerwa zvimabhasikoro nokuvharwa nokupiwa tumastendi nokuti kwataurwa. Ko pasina kutaurwa nageza, mungadai makapiwa here mastendi acho, mopandukira geza vacho futi, mopandukira futi vamwana Chiwenga vacho futi. Munhu anonzi maovheti ka zvakaoma, unoshazva kuti unomuudza sei. Pati tinavo vane vana mukoma Clive Marunga vani vakatosvinura, vakapangama chaiwo, vakasvinura, vakangwara vani, vakaenda kuhondo vachiri vechidiki panguva yacho iyoyo. Saka nyika yeZimbabwe yaurayiwa nemaovheti kumamainzi avako, kuminda kwacho vashoma ndo variko, ende minda yacho vanenge vachishaniswa. Papurazi pane vanhu 100, vanhu vasina kubvira vabata futi ndo vari kudya rifa renyika, ndo vari kudya krimu nevana vavo. Asi unonzwa vanhu vemaovheti achiti nyika haitonge nevanhu vasina kurwa hondo, asi vari kutongwa nevana vaMunangagwa, vari kutongwa nana Ziyambi nana Kazembe, vana Mutsvangwa chaivo nga vari magadhivhosi kwaSmith uko, vana Garwe vari kudya nyika rutivi, vari kudya lifa renyika. But maovheti chaiwo vakatambudzika nenyika, vari kutambudzika vari kudzunga vana Chingizi vakawaigwa inge imbwa paHeroes chaipo haana kutopaiswa, airidzira makomuredi. Vana mapfumo ndo vari kushungurudzwa vari kunana America, musha wamapfumo wakapiswa because mapfumo ari kutaura chokwadi, aramba mota yachivhayo. Mai Zekeri Guti vari kushungurudzwa mai Manjava nokuramba mota dzachivhayo. Ukangoranga mota yachivhayo chete, wingi D yakashungurudzwa. Ihondo vabereki hadumbo kunyeperai, ihondo chaiyo, hondo sori pasori chaizvo. Maovheti ndimi mune situation yasvika kuti tive nesituation imimi madhara maovheti imimi, macollaborators imimi, maranire amaita nyika maita zvinhu zvokushandiswa uchairwa inge vana Butsumani ngemombe. Right. Pakaipa.
pakaipa ma1 chaiwo chaiwo. Ndo nyaya iri paground, ndo zviri kutaurwa izvozvozvo. Hanzi ukaona vanhu vashungurudzika to that extent, woziva kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Today I'm not shouting anyone, handisi kupopota, handisi kuita sei. I'm just going to open the lines kuti timbokurukura kuti munofungei nezviri kutaurwa kuti hanzi mahovheti ndo aitaura kuti nyika haitongwe nemunhu asina kurwa hondo. Right now ndivo vari kutongwa nemunhu asine vanhu vasina kumbobvira vaenda kuhondo. My number is there. Let me just put it on the screen so that you can see it, and then tokurukura. Handina zvakawanda zvekutaura. I have said more than enough from my past interview, my past stream wangu andaiita. So I'm just here kumbonzwa kuti munoti chii nazvo zviri kutaurwa izvi, kunzi vachiwenga vakapinda mubako, vakafuga musoro, vakanyarara, havana kana chavari kutaura, zvinhu zvakaoma kudai so. Maonero, mafungiro anosiyana, but patiri kungowirirana iwewe neni nyange tichimbotukana ndepekuti tiri kusafa, tiri kufa nenzara, zvinhu zvakaoma, zvinhu zviri kurwadza. Handiteka, so that's my number on the screen. Kune vari kuda kuitawo a-contribution, ndibatei timbonzwa kuti mafungiro enyu muri kufunga sei, munozvionawo sei zviri kuitika izvi. Handiteka, Wachiwenga ndo vakaisa vaMunangagwa pachigaro. Hanzi Munangagwa anga atiza aenda zvake kuSouth Africa aita border jumper, but akazoita sei, akazodzoka mbasvikopiwa chimuti. Right now akuda kutonga kusvikira 2050 aripo. Handiteka, saka hameno kuti munozvionawo sei. Ndibatei panhamba dziri pascreen idzo tokurukura. Nhamba dziri paWhatsApp, you can call me live on WhatsApp, tonzwa kuti chii zvakamira sei. Handiteka, thank you to everyone ari kuona and ari kucontributa padiscussion iyoyi. Handiti hanzi true, vakanyarara shuwa Wachiwenga ngaasadaro. Iye zvino madzibaba veshanduko vakapisirwa imba. Hazvinakidze izvi. Let me see, hazvinakidze izvi. Nyoka yemabhuno ari mujeri, hazvimbofadze izvi. Right, those are the people who were spearheading, vachimhanya nechinhu, vachitrayawo kuti zvinhu zviite, zvinhu zvinake, kuti zvinhu zviite, zvinhu zvinake. But right now vanhu vari kutambura, vanhu vari kutambudzika. Nyoka yemabhunu nyaya yake inonzwisa tsitsi zvisingaite. Ukada kufunga kuti mhuri yake iri kudyei, zvinhu zvakamira sei, zvinorwadza. I don't want to say much about Comrade Nyoka, but zvinhu zvakaoma, zvinhu zvinorwadza. Wacho ari kunzi ndiye achazopinda kana kuti achazochimhanya chinhu, ari kuramba akanyarara, akafuga musoro. Amen. Tirikuonesanawo tichikurukura, hatisi kutukana, hatisi kushorana, kuonesana. Zvikanzi kunyarara zvavo kuti zii, Vachiwenga kunge vasimo muZimbabwe, kunge vasiri kuona zviri kuitika. Pakaipa. Hanzi kungotaura kwepasocial media, but paground VP naED vanozivana. Hanzi kungotaura kwepasocial media, but paground chaipo vakomana vari 2 vari kuzivana zvavari kuita. Ameno, maonero akasiyana-siyana, mafungiro vanhu akaita sei akasiyana-siyana. So to those who want to contribute, ndibatei message kana kufona panhamba idzo dziri apo pascreen. Handiti katoita sei tokurukura. Zvikanzi aidj Oliwa Jazz, zviri sei ikoko, kuri kufamba here, kariseko vachando hamana kunze kuri kutonhora. Hanzi vakapusa mazivano anonzi mahovheti. Hanzi pfungwa hapana kufira mahara. Guys, this is a very sensitive issue, if I want to be honest with you, and sikuda kuita zvekuseka kana kuita sei, but nyaya iyi inyaya inorwadza. We've got people vasiri kuzikanwa kunzi where are they right now. Mwana akangobuda
achipinda musango achinorwira nyika, akatsakatika, haana kumbobvira adzoka. Variko vanhu vakadaro. I receive mamessage achiti taura nemuovheti munhara kuti zvakamira sei, ndine hama yangu yakaenda yainzi ningi yakatrena kwakati. Zviri kurwadza zvinhu izvi. And then right now vanhu ivavo vakatsakatika, vakafira kuhondo. And vamwe vanhu vari kuita nyika yacho yekutambisa, nyika yekutamba mahumbwe. Zvinhu zvakaoma, zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinopisa tsitsi, kuti vanhu vakawanda vakaremara. Right now vamwe havana makumbo, vamwe havana ana baba, vamwe havasisina ana sekuru, hama dzakafa, vachirwira chimurenga kuti nyika isununguke, iwe neni tiwane kuzvitonga kuzere. But right now ndo patasvika apa. And what goes around comes around. Maovheti aimboti hanzi nyika ino haitongwe nevanhu vasina kurwa hondo. But right now ndo vaakutongwa. Ukada kuona munhu ari kutambura muZimbabwe right now is a ZANU-PF supporter. Munhu ari kutambura muZimbabwe right now is a war veteran. Vakapiwa mota, vakapiwa mari, vakapiwa mabhasikoro, vakavakirwa tudzimba